Vamutenderai imi mose muri pano kuti mufambe zvakanaka. Kubva kumusha muchiuya pano. Pano tauya pamusangano wechechi ravapostora veAfrica. Basa redu ratainga. Hatina chinhu chitsva chatichadzidzisa pasi pezuva. Kusimbisa zvakarayirwa nezvakadzidziswa nomutumwa Pauro muAfrica. Nokuti ndiyo nhume mazuva anokupedzisira. Kuti tiye zvatiri iye kuti pane mumwe wakatenda kuti ashandiswe naMwari. Haana kuwana nguva yekuti aunganidzire vana future inouya. Wakawana mukana wekuti ati vanhu vakatengwa neropa raJesu wane mukana wekuenda kudenga. Nokuti vanhu vakasimirwa murangariro wekuti vazive kukuna Mwari vanga pasina panyika. Vanhu vanga vakunamata zvifananidzo nokupera mizimu. Umwanga neumwe ndozvazvazvidavo zvevanhu kugara. Vanhu vachiurayana nekushaisana mbereko. Vanobva varonga zvano muAfrica munyika yejanja. Ndo makatangira basa iroro rokupuwa vasina vana vachipiwa vana. Vanoita vana vanoita mutera uchidzimwa. Ndo zvatekeshera pasi rose. Kusvika vamwe vakagara panapa vari zvipumbiro zvebasa iroro. Vari evidence yekutumwa kwaPauro muAfrica. Saka ndati ndinotenda Mwari wakutenderai. Hatina imwe nyaya. Tauya paburiro raJehovha kuti tizotwasanudza nokudzosera izvo zvinhu zvakare zvabva zvava kare kare kuti zvifambe mukati mavanhu woupenyu hwavanhu akuaiwa panyika panapa oomadhoka ndiye anoziva chirangano kayakaita naJesu kuti muzogara pasi pemakagara ipapa hakuna mumwe iye nashe ndo vanozivana zvavakataurirana nokutonoti akuenda mutenderi ari mwana mudoko achinamati muti wakabuda padombo ndobva aenda kuda kubaya chadenga chipfumbu shoko rikabva kudenga ikaona kuti mwana ndaakuya kuzotaura newe chiso nechiso akudai aii ndinonakirwa nokutumwa kwaPauro ndakuya kuzotaura newe chiso nechiso saka wakanga wafunga kuti tsoro iyi dzimwe nokuti wakanga waigorera pana Adhamu saka bongovara nekuti zvandakamuposa parufu ndichamunyengera ndobvaakurukanokuna izvo mwari wacho haatarise kuve sokutaura kuti wakanaka anotsvaka zvinobva pamwoyo wako achikutarisa kanaa ndakuziva nomukomana hausi jesu hausi mwariwe hausi mutumwa unobva kuna mwari ndiwe satani ndobvaamuroera pauri wetemberi pati pane nyaya yakataurika ipapo isina kutenderwa nanhasi uri kuroya isati yaitwa kuti muzive kuti chii chakachiranganwa naenashe vako vachikurukurirana pamusoro pekukundwa kwasatani aurayedo saka kuti muve zvamuri varume nemubati chipo zvamakaita i hapana rimwe basa ramunofanira kunge muchiita kusara kwokusimbisa zvakadzidziswa nomutumwa pasina izvozvo hamudzizevhi vapostori veAfrica nokuti mauri masaekwa mhodzi yakadyarwamo zviri kudiwa napauro vanhu vanoenda kudenga nokuti akatumwa kuti aratidze vanhu vangeridzai vako dzaiparidza nokutangadza vanhu pati isusu munguva yekutumwa hatina vhangeri yekutandara tine vhangeri yekutada kusha kudenga kwakanaka kudenga
Ayo, kuenda kwa sababu kwa Yesu wa Bwana.
kuchongesa usiku wese hapana munhu akamuka pekugara aine nzara asina chadya kwemazuva matatu vakamundundurudza ishe wedu nguva ichireba vakanga vachigara havo herodi napanana pirato vakanga vasingawirirani asi vakatara kuti vatsvage mhaka pamunhu asina mhaka vakaita ushamwari vakamunavana vachikutsvagira mhosva ishe wedu haana munhu waakapa mhaka vakaramba vakatarisa kuna vo vachi ndakafanira kuti ndiite zvandakatumwa nababa sekuti vanhu vatengwe vadzokere kuupenyu husingaperi kudenga afrika yedu saka mwari ngaatibatsire patiri kuti izwi radaidzira ndakaratirisaasei ashe ndovhangeriya 1934 akaenda kunoparidza kunyika dzemavirazuva achisvika achiona vachitamba nekuridza ngoma vari mukamba kane makona mana akavaudza kuti ini ndinobva kumazkude zvovapedza zvavaita asi handiparidziri muimba yani yeni pavakabuda panze achizoti abude akaona vakata matombo vachida kumutsaka shoko rakanga vachideedzera nderekuti wauya kuzoshandura chii wauya kuzoshandura chii ziye murume ane dzidziso yandaona inoda kutengerwa nevanhu vanomoyo unozvipira kuti kunyange upenyu vakarasikirwa nawo asi dzidziso irege kukoraptwa nokuti kana ikatenderwa kuodzwa isu tiripo hatisi vabatsiri vapauro vakakwana tiri kuparidza vhangeri yapauro yakafanana neyakanga ichiparidzwa naerisha nhasi handitoroka zvaeraichi ndotakava zvaerisha zvinoti vaanenge achifamba navo nezoro pane mukana kuti tiite mari asi nyaya neerisha ndeyekuti vanhu vazive mwari tinozobata mukomana ona kuti pano paita mari ngevazi kuti ndatumwa nomunhu wamwari zvandimbotiokashoma zvandimbotiokashoma ndovhangeri yatiri kuparidza ndovhangeri yakaparidzwa nakoromo zoti ndovhangeri iri kuparidzwa nakoromo zoti haana musi waakambogara nemunhu pasi akatya vari voyaramba kuna yatodii ukangosangana neyadzake ndedzekuti vana vababangu vuramaitinde kudenga inini ndimi pfuma yangu inini handina huku panyika handina mbudzi handina purasi handina kana chandinacho chandinacho ndini vanhu vandakatumirwa pane chaunga chinofuronaekana kobva achemo dai nevana hangu vanokwana muchaza nokuti isika yavo vari kuti kana vangavaekwa munhu wavo vari vanokunyamusozi nokuchema asi havatemeri vaenda kuponiswa vanochema vachikazari kuona aiwoya aaai saka jesu suya akambochema kuti mukupe dzire mhenda tiridzeea dzire vatendere asi Afrika. Tangai pamwe chete ndapambo.
unozoti Israeli akatenderwa kubva muEjipita achifamba achitungamirwa negore nemurazvo womoto asi akazvidza Mwari nekuti ane nhumba yenyama unotonamata uchibva kumba mukotonamata masvika pabhazi mukonamata kuti masvika panhangara pamwe kubata pasara Mwari mubatwa nasaa Saga, Absalom, Abuja, for pushing the last period of the next day of the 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 day of Ah!
Ni
Atitangi chafuma kutikona matamare. Mungu ya kuchichi ya makawa ya mungu na uke makawa ya uneshina kwa sidiriki. Urugu ya kuchichi ya mungu ya karawa kuma uchaka kafuma. Urugu ya kuchichi ya mungu ya karawa kuma kila chichi. Iyo uchaka kafuma. Lepo ni mtuma anapu wa ofele kumanada kuma erena chichi. Kumanada kuma erena chichi. Pandiwezi, kutiniwake kere kereani, zimi kere kereani, mukesi ya ama. Ama tulio kukunye kena mwagazawa, so kutuma. Kunye wame watako, kutipuwa nitapoko wa matawo. Nukunye wame kajete unedoa anati ya kwasi ya kwasi ni nani. Okay. Amen. Do you want to go to the hospital? Do you want to go to the hospital?
Zenzi, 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 Zenzi,
Babore, ye mo aso.
Mwari ngatibatsire kuti tibatsirwe nezvatinoimba. Tinzwisise zvatinoita sei? Zvatinoimba. Nekuti tikasazvinzwisisa, vanhu vanofunga kuti ibasa rokutandara. Aurya here? Munoziva chinonzi kutuma chinoshamisa kana ukanyatsotsanangurwa muna kushamisa kwacho. Kuinzwa chinonzi kutuma. Kutuma kwavaoma zveAfrica kunondishamisa. Senzi chiti kunoshamisa. Nekuti ndiko kwoga kwakagona kuona chinhu chauraya pasi rese. Mutumwa achidzidzisa kuti vanhu vapedze zvinonyangadza mudzimba dzavo. Wangasingati kuti mubve kune zvinonakidza. Waitira chinhu chinonzi tele evangelism. Vangere paTV. Vangere paTV rinoita sei? Hariparidzi Jesu kuti ave muupenyu hwako. Rinoparidza Jesu kuti ari muupenyu hwapasta. Saka iwe unofanira kuenda kuna Jesu, unofanira kuenda nekunani? Wasvikapo kuna pasta haatauri zvekutora Jesu auya kuzosununura vanhu. Unotanga kuprofita zvinhu zvinotyisa. Chaunotanga kufunga ndechekuti kana muprofita akabva muupenyu hwangu ndakaita sei? Ndiwo zvakafanana nevhangeri rekutumwa kwavaoma zveAfrica. Unogwenda mamini mose gwenda zvese iye akanyarara. Haana godo vamwe vaka. Ari kutiokira sei zvako? Uchiita. Apo chiita nekushandisa ngirozi yake. Vanhu vasingazivi nevanokurapwa nomumwe mweya wedzidziso yakaumbwa kuti painishiyeti nevazvakadi. Vanotiwo tinoisa. Nyaya dzinotyisa pakati pevatendi. Chavakambutya havachagoni kugara vachifunga kuti Jesu ari muupenyu hwavo. Vanofunga kuti ari kuva kwamuprofita. Saka mweya wezhinji yaya kutera muprofita kupfuura Mwari. Saka mumwe mweya yaya kuda kupindazve kuti vanhu vakunyanya kuteerera nezvipo kupfuura napazvipo. Nekuti zvipo zvese zvinobva mune wakatumwa. Saka vakatwana nacho ndiyo rudzidzwa kudarikana anopa. Kurashika. Varume nevakadzi kuita sei? Kurashika. Kokuti munhu ane chipo akati bindiri kunezvo, vevizvo ndakakubvunza. Kune vakaoma vakatumwa. Ndiye ane chirangano naIshe Jesu. Ukaprofita nogumire paunoratidzwa nengirozi yenhu, nogumire vapi? Ukaparidza paunogumisirwa nengirozi yenhu, nogumire vapi? Ukazvedza kutanga yakwaiuri. Sekunozvonoti basa romurinzi. Vera ukaita pamunzi unogona kuti unozvichava ukadzoka nazvo ukaita mudanga. Ukasungira pagudo unopunguka. Uchine gavaka vazvine kala imwe chete. Afunga zvinacho zvinotesesa zvakasiyana. Nyaya haiti pakala. Uri chii? Sandizvirerana mai. Mukatoona munhu akuoni nekuna zvakanga. Anodanyama. Vanhu vakunoshikira ngano dzazuro vanoda Jesu. Vapei Jesu. Akanouya nakuronga zvavati? Chanja vanotambura vachidyiswa mishonga vachinanzviswa kudzareka. Zvinyoronyoro 1960 anobva akamuna newake simba rokushandira zvinhu munamato. Kutogara usina mwana hauda kuna Jesu akauya anovana. Aurya henu. Kana Mwari mukamuyeresanira pakati penyu. Mukamubatana naMwari yavera. Asi mukamubatana zvamunongoziva
Zino no fika pe.